yera yera baba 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 oasi oasi baba ase munerodo ase asi baba ase munerodo ase asi baba ase munerodo. Ndakamira pamberi penyu kudai so. Zita rangu kamunongoriziya semazuva eseka, Madzibaba Sibhineji. Uye tinonamatira pano kapazambara rino repashwenzi. Mufaro kwamuri mapostori. Tichitenda mbiri ya hosana inotisvitsa pano panguva dzinoera kudai so mapostori. Hongu tinoziya mapostori kuti kunamata kunoda kusadharara, uye ukahusha umwari hunouya sebepaka, asi ahugamuchira anenge akomborerwa. Mapostori tinofanirwa kuyeuka kutika chakatanga panyika panapa itsitsi nerudo kuchibva kwazoteera kunamata. Haleluya mapostori. Naizvozvo vatenderikana pasina rudo, kunamata kwenyu kwese kwamuri kuita uku kwakafa. Ndaneta ini nekuita muteure kuvanhu vanenge vachida kutora varume vevanhuka. Shuwa unochiva murume weshamwari yako, ndiye waunoitira munamato wekuti paanoona mukadzi wake anobva amuona shamwari yako iwewe ichiita kunge ine fesi inenge yakatsoko. Zvakanakawo here izvozvo nhai mapostori? Aiwa madzibaba zviribe. Hapa miwe bai papo. Panochowa munhu. Aiwa mapostorika, ngatisaedzei mudzimu unoera nenzira yakafumuka kudaro iyoyoyo. Uko ana madzimai, sei muine mwoyo wakasvoreka zvakadaro so? Munoita basa rekuita muteuro wekuti murume wangu ngaaone inini chete asatarisa vamwe vakadzi kunze uku. Apa imimi vacho hamugese zvenyu, muri kuda kuvhura danga renguruve here pamiri yenyu? Apa kapa unotoona chipfeko chemukati chelast week munhu ndo chaanenge akabairira ichochocho achiuya nacho kumasuwe kunoku pasuwe rinoera kudai so. Rufaro kwamuri mapostori. Nyangwe mukatonyarara handina kana basa nazvo ini. Vhangeri rangu ininika mudududu kufema kwetsuro chaiko, zvibhakera zvemurima. Wandinenge ndarova chake cheupombwe ngaasazofunga kuti ndanga ndichimuona. Mapostori, ziveka kuti upenyu hwedu harisi dambe mapostori. Kodai dombo rakakandwa naDhavhidhi achida kurova Goriati rakanopotsa. Kufunga kwenyu paipona munhu here papo? Aiwa, musazungairi mapostori. Dai vaIsraeri pavaitiza muIjipita paye vachiteerwa nehondo yaFarao, gungwa dai rakaramba kuvhurika. Kufunga kwenyu mimi paibuda zvisvinhu here papo mapostori? Aiwaba. Paifiwa bakani. Right. Ndiyo kanhauya tiri kutaura nezvayo iyoyoyo. Funga ikadai ari nhasi unouka uchiteerwa nehondo yaGadhafi iye, uchinyatsoona mamisairi ari mudenga umo, uchiona vakomana vaye vekomando vakaita kutsukisa maziso, uchiona chirori cheche chemavhiri echeini cheche nezirori rinenge rakatakura mabhazuka zvichiteera kumashure uko. Obva waedza kupatsanura mvura yobva yati unonyeba iwe. Funga kuti unopaita sei pakadaro ipapo. Ndiri kuedza kutaura kuti simba raMwari rinokosha. Mwari Baba vari kumusoro kudenga uko ndiwo mupi wazvoseka. Rangarireka kuti pese patinofamba chinhu chimwe chete chinotinzvengesa pasimba rewakaipa mweya mutsveneka, naivo Mwari Baba vari kumusoro kudenga uko. Rufaro kwamuri mapostori. Aiwa, aitai serious mapostori imi. Unogara shuwa munhu kugara unamati chakukuya kuzonamatirwa namadzibaba chete. Ukufunga kuti muteuro wangu ndiwo chakutakura ukuendesa kubhathroom kunogeza here? Hautsvage basa. Ukufunga kuti mweya mutsvene uchakutsvagira basa wakagara? Wapedza upoka namadzibaba anything chekukunamatira kwavanoita. Aiwa, unakwana iwe. Izvezvi so, mota ndakasotengerwa nevatenderi vekuUK kare pai. But yakagara kumboko, haina kana petrol kana anything. Inini wacho nanhasi handitorino kana license. Kuita here koko nhai mapostori? Mvare momuri. Haleluya. Madzibaba ipapo manje ndipo makutukanganisa manje. Saka madzibaba imimi mukazonyipo kuti zvandakakunyepe murudo zvizwa imimi. Haikona ndafanira soba madzibaba imimi. Handiti chingakona kanyatsotaura pajekerere. Ndikati madzibaba inde koteki driving school mushowa kudzidzira kudrive muno muZimbabwe. Mukati kwa hendo daba zvokudzidziswa vanhu vakadaro, ndichanodzidziswa na timani moto anoziye chino zvokudrive madzibaba. Aiwa, iyoyo imboisiye madzibaba. Mapostori, sematsanangurira ndanga ndichiita kuti tisafungika kuti kurarama idambe nhaika. Imi mapostori, kufunga kwenyu munoti dai imi mishumba dziye dzakanzwa nzara zveshuwa musi wakanga wakandwa wakomana mugomba radzo paibudei.
kodai musi wakadedzwa Jesu mwanakomana waMwari kuti amutse chisikana chiya chakanga chafa chiya paakadedzera kuti talita kumi paya chobva charegedza kumuka, aiponeswa here nemhomho iya yevanhu yakanga yakazara paya. Handiti aitakwa nematombo. Rufaro kwamuri mapostori. Alright, madzibaba, so rikanda kuita sondikukubata muromo mbichana. Vhangeri tikurizwa munhu waMwari, asi pano dambudziko ndopokuti imi madzibaba matipa mhosva isusu vatenderi, mukati kwaiti kukuitira basa zvino ndozviita sei madzibaba musingade bakutetekera. Kana mchida license Joshua madzibaba, inde kuotech driving school vanditi, wano licensed professional and certified instructors, kwetu wanati mani moto nyo wakatenga license ukemtoni pake kujobek uku. Right, kono brand new cars futi vanoshandisa kudzidzisa vanhu, wano latest model futi, Benz, Toyota, ndakazoti bwana Lamborghini futi ikweyo. Right, they do pick up and drop you off at your convenient location. Kuri wakutodini nai, washaita bag, kuya kokutora pamunamantauriranapo, wapedza, wovoita bag, kokusiya ipo wakutorapo, ipo unoda iwewe, kwete zvikunombotangwa kuira zvikanga, womboguziwa nawakomana dikitawo, unosvika kureseni wakusafokita bakanukatadza kutetekera instructor. Ai. Okay, ndazinzwa. Edampesi. Aiwa ndapedza aba. Ndodaba zvokuganhurirwa zvoti ndinopedzera tapapunzumurana panapa. Right. Wano flexible recent time of your own choice. Kuri wakuti watodini naye, unowanyepa iwewe, tuda kuitiswa nongwa dzakati, ndipo wanokuitisa. Wano mwe murefu futi, wanokuitisa svika wapasa, ende wanokupa garanti wari kuti unopasa kabodzi, kwete zvokuita ka 50-50. Wanotsinga futi dzokumirira, noudofu hwakoho, kusvikira wakukona. Wabate pakadzizvija kana kuti wadzidza kuchinja magi yayo, enda uwe, mupabate ipapo ndo panorira. Praza ayo tepa zvokunyopera wakadzenyu kana moendesa kodzidzire ikweyo. Sorry, ndikutodiniwe ndi pamasowe panapa. Mapostori, ngatitaure kazviratidzo zvatasangana nazvo kamuzuva ranhasi. Inini mapostori ndaratidzwa ka mumwe murume anga aine mopu mumusoro so, asi azenge aibvisa ka akabva